Shuto. Ridi manje handina ridza angwe ridza iko saka Shuto tana pano mara menya saka wati udoro zadi je sara ngo zalwa na London Elton Baxo yema ba wa kura ubisi na kura national na Samuel Street Samuel 16 komando kara kama Samuel do mara menya badembe zaba zinyo fisi yenyu ndudala mbona manje ka apana tsala ndongo wothinda nongo uona emaraund saka rekuimba unozana sama kumsana X Trooper for reality ko aba manje ndiana DJ X Jabi yes ogara manambi saka manamba muluro vakawanda manamba titoro akawandisa titomonina chimbotwela ka 5 charati muwaji yamani danose tensimbisano rwamabonza kozi bonza mazona ari kutsva zveshuwa danose vanhu ari kutsva evergeto youth Yuakin, Balanazuga Buzin Sunga Bonza, Wauna Dagaloka, Zandi Punta, Sani Katambo, Burundi Nori Tonza, Randi Taga Bachuno Bandari Punza, Balanasunga Buzun Sunga Bonza, Wauna Dagaloka, Zandi Punza, Sani Katambo, Burundi Nori Tonza, Randi Taga Bachuno Bandari Punza, Dinoroja Maxin, 6 o'clock, Tabakuchi Chaganaro and Airlock, Movere Uchitan Ragunga Ice Block. Chinanga Joseph like a Jizan crook. I'm going to mix this I died. I know you run and stop when I January. Chinanga viewer good to David Zamoto guy. She know the double again the system final. But I never put in the Zunga Bonza. Waunandaga local, Sandy Bonza, Sandy Gatambo, Burundi Nori Jones, and the Daga Bajun of Anari Bonza. Extra for reality. Who jobless? No man kiss. Manasigan, the good animal. You yayi namba kai no man kiss manasigan nokudane moyo dai uri stick in the best chipuran 17 bogo yimbira conscious unerudo runoboyo sejekisenere chibe sakandikat baby and dinne you again yes I maye kwapana rimwe ringe chingodhisa mabadrugs anoza madrugs makuru nakazobuda charo no vayuth apana kuva madrugs music aizoenda chi aiwa manje kune vamwe vanosimbisa izvo vanosimbisa but unombowatsura yekutsura kuti ano ndiani ari kusimbisa izvozvo mageto youth musana kune vamwe vanosimbisa kune vamwe vandoziva ndozvisimbisa iwe uda kutaurira vamwe vanhu kana kuzvitaurira yo isimbisa ari apo level unorova madrugs iwe ama nobuda manje unorova mapiritsi mbona manje chinoitika nyoti kumangoma pane imwe level tukasvika pastage pana vamwe vanonga vakatarisira izvozvo saka tendine mangomawo futi pastage avo komamwe vaye vanongoda kuzwatsura no madrugs atsimanamba atentinawo futi atizoshaa chiburwa chimwe chifreestyle working extra reality everything no balance maiti zvinosvika kupiko vakandibvunza mwanangu ukuchemeko ndikati baba ndinoda zambuko zvanga zvandiomera kushaiva chipfeko apa nanga ndatopererwa ndisina plani ndichitoti ndakutangidzowa panyowani senge bofu nditizoone direction ndatobayiwa nenhamo samajekiseni azvaizombopa zvakaita kuti inini zvirambe zvakanditaita jehovha mwari vandibatidzira laita saka inini ndongoramba ndichibvaita yoake zvaizombopa zvakaita kuti inini zvirambe zvakanditaita jehovha mwari vandibatidzira laita saka inini ndongoramba ndichibvaita nokuti chisiya chiyari musiwa charimo zvangu zvichaita kungoma ndakatumwa simba moto aripere mugano saka chishanda kugadzirira ramangwana jehovha ndivo vaita zvinhu simbe usanganisa vanhu sevari panhimbe ngoma dzacho kutapira senzimbe usandibata bhurugwa ziyandiimbe iwe azvaizombopa zvakaita kuti inini zvirambe zvakanditaita jehovha mwari vandibatidzira laita saka inini ndongoramba ndichibvaita iwake zvaizombopa zvakaita kuti inini zvirambe zvakanditaita jehovha mwari vandibatidzira laita saka inini ndongoramba ndichibvaita dashita Shuto anoimba sani apa ari kutedzera tiani kuvanorova sachibaba futi unombotaura muchivoisi chikwa chibaba kumwa
wacho ndiani kila tifu tanomboro ekapa unozodzikisa ka voice yake ndema voice but anga achiti killer t voice azitiraki ranoimba kila tire mbona vazondera crossfire akatedzera crossfire right crossfire satambudzwa yakachina surwa manamba anorwa manamba kuti ndakatanga kuzorwa mashuma okreti azotora ka voice ka crossfire saka iwo akatedzera ini mbona ski ati kama voice andofanana badani spani kila inspiration na chibaba yemana sauna nakiro na malevels ake kuti sauna mabo mwakatowanda adaita nanombowenga pamasingo yemana masingo ndoatomborowa apa masata bodisi nakutasira ubudso apa muchazobudza tagadzira zita lochigaya unomboita mwagadzira saka iwe ungajamberi masongs kana achiimbwa hatikaujambo maridhimu unoziva kana pakairoho chiridhimu chokuti havachiri kusumukira kakumana but kana wahotuhotu but haasi muna kusumukira ndozvomatangira akatowana kilati saka une makore mangani uchiimba ndatanga kuimba ndichiri form 1 gore ripiro 2014 kuti chevarove handichanongoingobata mishini aingotamba nemishini but laptop kaanzi akazofa manje saka zvinhu zvakadhako manje saka uchimburu wake kurakidza vakomana vari pahiti kuti nototera isusu madetoiti touya kuzoka zvimashuzananga spendo aroera kaishumba keshumba kane muka mukati kako ndizaona shumba uibate zvekumhanya ka kuruma inenge nehasha reality tarizai mukati shumba inoruma ndauya nezvingoma nhasi vanobvuma hazvisi zvega nemwari vandituma zvedu ndezvechipo dzagava zvimboguma ndiri kubhururuka sanika chiruma tekiteke navo vese ndakavatsoma ekisheni nguva yacho ndoda kushanda nezvikati pakubva ngoma chazara ndechekuti vandipenyembe ngoma ndochinjanisa kuita kunge hembe ende ndidzo dzikutodiwa pfura dembe ndechidiki nemadhara mazihombe but manje yakada kundirerekera kakukila tizve kuti voisi racho vanhu vachatombofundwa wavakandira hazvirovese izvo ari kuita mbana but hapana kozi yazotora zita rake ngosimisa malevu saka uri kilati yakamona hamomujanya kuti voisi ane backup andakataura kuti kilati yakatedzera niki omombunza kuti akazviziva uri ndakatozivano through kwapanakaenda kustudio wazvinzwa pamafunga wakarekodhera iko zvakada kufanana nekuti paunokanda ka vanhu vachitombofunga kuti kilati vakanda nyuwani but zvozozovika hazo kuti aiwa asiriyo uzozivachoda kuti wapfuura ndoramba ndakatsika gira raunenge watsika nderipi manje remangoma kakuna manjongoro achuna after chuna uchienda umberi wasikumira backward never zvinyowani ezvinezvi ka asazvabuda weaworking mumasingles mamwe achari kumastudio unoita kunyora here kana kuti zvinongouya mwanani chimbongunza kana chekungouya icho chikagara vanhu vese vacho chinongori kana changu freestyle chakangoro zongoro wakapinda kumashuto isaridhimu yako pada chifreestyle wachiketa chekuti vanobva vatongobvunduka dj futi anenge achidairira akachizunguzirawo kakamusoro usatenga wakastika kutanga wakarova madrugs kutonga wakastika unoita uchizunguzirawo kakamusoro
handi munoshedzera nokuti yemana zimisema ari kure chitongoti hachiti tachiri kukura tichiri ngomhanya tumbuzi saka zvinhu zvezveshelo but mariti manje mamnakati manje unosongoita maakapela akapera ndo zvazodana anonga achingowombera achingoda isuva ritimashokoti eyeka ai muona manje ndizira muzoro tinongouya so esdurubaborialidi andikatanga ndina madishuto bauti kumangoma vanoona moto nene manje ndinobvira kunge kupfuura moto vataurire kuti mangoma ndiri kubvira saka ndikati dj madhiminoki zvimangoma saka maudzira mawadzi ndoda kuziva vanhu vese chura mapadzi vanondisimbisa kungoma mageto youth ndikati exdrupa for reality kumangoma ndinobaya kupfuura chipeneti andapoti nene poti nditori zikushumba vataurire kumangoma vese ndoumba ndiri mhizha mangoma ndinoumba ndiri kubhururuka kuita kunge dzombo but this time ndavagadzirira bomba tinongobaya titerere vane nyombo ndiri mhizha mangoma ndinoumba ndiri kubhururuka kuita kunge dzomba but this time ndavagadzirira bomba tinongobaya titerere vane nyombo baudza ndiri kumhanya kunge motokari ndakatachita makona mufainari Mati shuto. Amaita bo. Awa ex-chap maita bo boys zangu. Ex-chap. DJ. Amaita bo. Extra.